But I'm disappointed nyenge kukadoma kwachona. City Council of Kadoma. Because I think kunyaradza think ndine mari yakati oini. Serious? Ndiri mbinga pandiri panapa kunyaradza. Madam Boss no brand ravo. Yes. There's nothing new about Madam Boss vachitambisa mushengenene. In fact vakasatotambisa mushengenene. Mucharangarira musikana wemaviewers yoyo. But akazoenda nepi. Akabva reporterwa page. Rekabva ranzi ravharwa. Munhu aita zvaari kuita ka. Akaendepi kumwana uyo? Ndakazongota chinzi uyu aripoterwa page. Vechechi musangoti driver wamatumirwa nekampani mongogamuchira movoinda naye. Yes. Samufundisi seboard rechechi tionewo mapepa ako. Anditi tionewo chitamba chako. Monawo retest iripo here. Monawo medical is he fit to be driving you to and from. Ayo tiisai maoko. Mutipo ndianiko. Tupo ndiwo. Ndiwo kuti chi? Tisu kana makwira. Makwira miti. Aiwa. Asi mukashaya miti munoita sei? Chimira. Iyo tinotaura zvechechi pa. Tinotaura Jema Grivex. I don't need your invitation, my dear. I will just come. You'll be there. I will be there. Unless otherwise, if the wedding is going to take place out of the country, obviously I won't be able. Still, we can always fly. Vakadzi vari kutonzwa kutoti dai ndangowana umurume. Koita vanototengesa chaivo. The choice is yours. Ndakambonzwa kunzi kuairport kune vanotoita dollar. Vaitaura vega. $2 for 2. $2 for 2 vakanenge vari vairapa. Worowa $2 for 2. Oshayiwa here $1 kusvika pakubata mwana. Ina handitombonzwire tsitsi munhu votora simbi neconcrete wotsikirira. Kongosi yakaburika kadaio kuti vane vachikanda kana tuchibage tunini tutatu kana tuina nemvura kungoti vararame zvongozofa zvega. Hanzi kana makadhakwa mese. Handizvizivi. Anyenge utaura maniyo. I don't know. Hausati wamboita makadhakwa. Handiri kuita chinoitwa. Shaina uone. Ndichiri mandara. Tarisa karove. Kanoti mbambambamba. Hello viewers, welcome to Saint TV. This is the catch-up show with myself, Nyenge, the Dimple Lady. And as usual, I don't walk alone. I'm always with the one and only Uncle Saint. But listen, this is the show that brings you the most trending stories, what's happening in your community, what's happening in our day-to-day lives, what's happening, what's headlining in the newspapers, on the internet, in our country, Zimbabwe, as well as beyond borders. Looking forward to having an amazing show, and I'm hoping that you also enjoy this show. Let's give it up for Uncle Saint. Thank you very much. Thank you so much. I'm good, Uncle Murisei. And boy, pink man, what fungire? Pinky, ponky, father had a donkey. Pink is a bright color. And you see, my dress is floral. It has flowers. Yes. It's life, brightness, and happiness. Otherwise, I guess weekend. Give me groove ambassador. You know, they don't call me groove ambassador for nothing, Uncle. My weekend was fine. My weekend was lekker. I had a good time. So I attended Unplugged. Unplugged is a music event, brings people together, music, food, facial, just good vibes, and I had the best time of my life. I had a good time. I got to witness Ami Faku on stage. She's from South Africa. Twice now I've seen her perform before. Right. I saw Natty O on stage, attended Chinks perform. It was my first time watching her perform. I had that girl. I know the future is not only bright, it is brightest. All right. We are safe. Musically, at least we've got Amatuke represented well. Because Amatuke this, Amatuke that. But at least it's Amatuke who's doing something positive. So my weekend was quite eventful. I had an amazing time. How was your weekend? Weekend yangu nini yanga iri right. Ndaiva busy shoma.
Okay. Tine kaproject kamwe katiri kuita paKadoma. Kadoma ndokumba, by the way, ndinogara nchingodzokorodza kuti Kadoma ndokumba. You need to be proud of your roots, where you come from. Yeah, so ndinobva paWeverly paipai ndopedu. So ndanga ndiri kumbawo chimboonaona kuti chii chiri kuitikawo padeni. But I'm disappointed nyenge kuKadoma kwachona. City Council of Kadoma pari kundidisappoint, especially kunyaya yesewage. It seems like havana chavari kutitira so far. Is disappointing everyone. Every town and city. Kuchitungwiza taneta neCity Council of Chitungwiza. We are tired. Saka ndiri kutoti panyaya dzemasewage handizoziva hangu kuti number 1 ndeipi Chitungwiza neKadoma. But muZimbabwe yese ipapo panyaya yekuputika nekusagadzisa masewage Chitungwiza neKadoma number 1 nenumber 2. Guys, muri kutiregerera. Anditi seKadoma muri kutidi vari kutiregerera kuEvaluku. Varipota kakawanda. Chinorubhowa ndechekuti vanhu vanenge varipota kakawanda. And these guys seems to be doing nothing. Even to come, just to come and check, they don't even come and check. Kana kuya uzongodhokonya kuti zvimboserera zve1 week zvodzokera, because tine vana madiki votamba masewage handiti angu. Tine vanhu vekuti they can't even access my bathrooms avo, my toilets avo. They are now resorting to the bush. Unoenda nekabadza otemera usiku ka uita zvaanoita. Zvinokanganisa raramo yedu. Togara kugeto and hakuna futi mabushes kugeto. Payadhi pake ipapo munhu akanokomera, akanodai, akanosendeka, akanokavha. Mugadheni obva azoti muriwo pamusoro. Ndomazimuriwo amunozoona achiita kubuda vegetation ari green. Also kuKadoma ndati nditange ndigare ndagadzira. Unoziva kuti I don't remember kuti ndiani akamboenda kuKadoma akataura mashoko ekuti muKadoma munoita semunotambwa zvigure nekuda kwedust. Vanhu vemuKadoma vakatsamwa zvisingaite. I'm from Kadoma. Ndiri wekuWeverly. Dust riri muKadoma. Nzira kushata kwadzaita. Toiziva nzira dzakashata muZimbabwe, hatizvirambi handiti. But ukaona road yakushata kana uri alright paKadoma panetse kuziva guys. For those who doesn't know kuti Kadoma iri papi. Kana uri muna Harare Bulawayo Road handiti. Ukangosvika pane road yakanyanyo pane makomba muhighway iyoye Kadoma Harare ndo paKadoma ipapo. Pane makomba akanyanyisa and you don't even know kuti what's happening. Kuti vanhu paKadoma pedu toda kutovaka here, toda kutoti pasaite road here. Why am I saying this? Ukana uchidarika nemuKadoma nepamabhazi panonzi paWeverly paipai. Uchiapproacha paWeverly. You see kuti pave crowded to an extent kuti panogona kutomboita katraffic. Why? Because vanhu vane mashops ari maside handiti nevanhu vanenge vachiita zvavari kuita vakutouya zvekutosvika pakuda kutokavha road yachona. So something needs to be done. Kadoma. I'm addressing this to Kadoma City Council, to the authorities. Please. The rightful authorities. Yes, itai zvekuti guta redu tinakirwewo naro. Tisazonza nango sei ndove kuKadoma pamakomba. Nyika ina sekuru venyika vanobva kuKadoma. Kadoma yodaro. No, Kadoma. No, I spend the whole weekend kuKadoma. That's why ndakachaja. Chifunge kuti vanogarako. Mutoilet hamusi kupindika. Guys, it's a mess. It's a disaster. Hopefully panogadzirika ipapo, but hopefully nogadzirika. Moving right along, want to say congratulations to Nyaradzo Funeral Services Company. They turned 25 years. Yes. 25 years of excellence. 25 years of assisting people when it comes to nyaya dzema funeral policies, nyaya dzekuti kana munhu wawererwa nedambudziko rako unokwanisa kubatsirikana makasketi pane kuti uchafunga kuti panodiwa inonzi chikofini panodiwa vanhu vade chakati unenge uchibhadhara mari yako mbichana iwe chako kungoscroll chichema aiwe kana ndisiyangani but they are catering for everything. Yeah. Inzo akanyenge iwewe ndonenge wakatongwara nengo havasiriwo vanenge vachiita cater for everything imari yako.
imari yangu but pane munhu I remember ndichiona Wozi ukataura uchidaro hanzi post yemunhu achiti vedu vamboita zvekuti kana munhu wabhadhara mari kwasvika 5 years ka umbotipoka mari kai timbokashandisa ndanga ndichida kutoitaura because ndichaita kana 30 years ndichingobhadhara every month kweta umwe anongoita 2-3 years obva afa hake mari yacho yoshanda because I think inini kunyaradza think ndine mari yakati oini serious ndiri mbinga pandiri panapa kunyaradza aiwa ipapo nyaradzo ndoda kutotiwo zveshuwa congratulations akaona mangani 25 years yes vachichimhanya aiwa congratulations kuna Dr. Mataranyika yes. Dr. P Mataranyika vanova mutungamiriri pamwe neboka rese renyaradzo yes. Guys taakutokumbirawo senyika kuti mapolisi mukaona munhu akamborowawo 5 years munongomuitirawo kana pati zvayo mungomupaitirawo surprise mukomana mabhosvo ongorira ridzawo chicelebrate life indoda mari yangu ngaimboya ndimboshandisa and still on that nyaradzo note yes. Madam Boss, she is an influencer, she's a businesswoman, she's one of Nyaradzo's brand ambassadors, right? So yesterday, did I say yesterday? Okay, on Sunday there was an event, a marathon, Nyaradzo marathon event, and then yakazoipedzera kuti artists that were performing the likes vana Selma Mtukudzi, vana Baba Alec Macheso, vana iye mukomana webhosvo Denison anga aripo, vana Nisha Teas. Saint Flo was also part of the lineup they perform after the marathon, right? Yes. Madam Boss, being the brand ambassador, she has to also show up and it's come. So she went on stage and signature dance vachitamba vakapfeka maties and like people, she's now facing trolls on social media. Hey, mukadzi munhu afana kupfeka chidei so, hey afana kutamba chidei so. Why? Vanhu vakuvaputisa. Why? All right. Says zvinongozikana, I'm not a big fan ya Madam Boss. Oh, yes, okay. I'm not good. Zvansiri a big fan ya Madam Boss. Ndoda kutaura ndiri honest. Okay. Kune vanhu vari kuti mukadzi wemunhu afana kudai. Guys, Madam Boss ndo zvinowinza chikafu patable. Madam Boss ndo brand ravo. Yes. There's nothing new about Madam Boss vachitambisa mushengeneni. In fact vakasatotambisa mushengeneni havachatogone content. Yes, basa aristofamba. She's a content creator and yes. Part of her content is shaking mushengeneni. So ipapo haandombomira navo. Yeah. Vasiye vaite izvozvo ndo zvavakatotenderana neva vanovaita mabrand ambassador. Vanovapa mabasa ndo zvavakatenderana nazvo kuti aiwa mukati gare because remember yekuti since she is a brand ende rinotamba richidaro vanhu vaya vakatovaona vachiita izvozvo. Yes, vakatoapproacha kuti we want her to be part and parcel of our brand. Yes. So whatever she will be doing on stage kwavari brand ambassador simply means it's allowed. It is allowed, and also zvichireva kuti kumhuri kwavo vakatogara pasi nemurume wavo nemanagement yavo vakatubira ndo zvadada kuita izvi. So after all that chaos that happened the whole of Sunday, ubva vanyora manheru pafacebook pavo, and it reads, "Some of you hide your wives behind closed doors, controlling how they dress, how they move, how they express themselves, but you are the same ones in the crowd cheering, lighting up and enjoying the very energy you criticize when it's me on stage. Let's be honest, don't police me for doing openly what you secretly say." Saba iri direct nevarume kuti munochiramba vakadzi venyu kuti vadai but nini Madam Boss, nyenge, and it come to some ladies. I see you. Some of you actually love freedom, joy, and self-expression. But instead of standing in your truth, you project your frustration onto me, not because of me, but because of situations at home that don't allow you to fully be yourself. Don't let bitterness turn into hate. Heal, grow, and choose your own happiness.
As for my family, everything I do is with their full support. We are good, we are happy. And yes, what I do is putting food on our table. There is no confusion there. And the beautiful part, I have my die-hard fans in truth and in faith. This is bigger than just me. It's a whole movement. And let me make this very clear. This is not my first time on stage. This is who I am. This is what I do. I am not stopping. Kudos to Madam Boss. Ipapo zvapoka, ipapo Madam Boss ndiri kuti pfurira mberi amai anditi pfurira mberi nezvamakatenderana nemunhu. As long ngoni ari kufara. Yes. Ngoni kana ari kufara is the most important person more than vamwe tese. It's also we don't honestly yes, we don't matter. After social media, Madam Boss, one year life. Yes. And Tiri Papoka, what I've learned in life, Kuti, whether you do good or you do bad, people will always have something to say. Recently, you know, I've been facing attacks, but but if I start now living the way you want me to live, it becomes your life, not my life. First and foremost, it's running away again. First and foremost, life is too short. People are dying every day. Saka to be alive, it's a blessing. Let me live the way I want to live. Let Madam Boss be Madam Boss. Can I go affect her? Just unfollow her. Plus, don't engage in her content. And I couldn't ever know that it's fine. Vasinga shaky, vananga gara, and it's let them be. Let them be. Yes. Internet. Iwewe wachona iwewe unokwanisa to create content yauri kuda yachona yakwe inokusuta iwewe varipo futi vachatokufollowa vanenge vachidii. So izvo zvekuudzira munhu zvekuita zvimwe zvese tingaite hedu but zvekuudzira kuti dai mararama muchidai hazvinzwaro iwo kana usingangonakirwe nawo unongodi mucharangarira musikana wemaview yoyo but akazoenda nepiko akabva aripoterwa page rekabva ranzi ravharwa munhu aita zvaari kuita ndakazongoona chinzi uyu aripoterwa page ndakatoti view-ons vanangosecha kuti view-ons ndikati haibo hey which one is this one, but I never went on her post and bashed her and said nangoti kana ndinozotoenda ndaingonzwa makatyaka ndakati ndatsanangurwa nevakomana ndikati hai ndinokundikana. And the surprising part, she was saying she's married. Akawira nemurume wake. Ndichaita maview once tuwane kurarama. But kana newo murume wachonaka. Because when you marry now, you're not only marrying your husband, you're marrying the whole family, the whole clan. Sakati zvarakona view once. Who? Anaba munini. Ana sekuru. Hey. As long as you're able to face the consequences, you are ready to face the consequences. It's do your boo, do whatever makes you happy. That's all I can say. Do whatever makes you happy. But Zviriko, and still on the marriage note and doing what makes us happy. It's a wedding day. Usadaro. It's a wedding day. Yeah, ndifuti wakuda uti surprise. Muskana wepa Harare. Usadaro. Got engaged. I mean, Gemma Graphics. Congratulations. Congratulations. You know, the ring is there popping. And I'm like, oh man, this is so sweet. Wow. Congratulations to her. She's like, I've kept this for a long time now. It's time I want to share the good news with you. Mukomana wacho ari kuzikano? No, tango na mutsipa. Ndo ganda redo rekana kuti ndo chichena. Iganda rake. Rechichena. Aiwa wakagona. Kana watorwa newe chichena, wakagona. Kumukuti ganda redo rakaipe. Rakaipe ganda redo. Redo right. But hapana but. Okay. Usada ndizia. But ngoti akagona. Tamirira atizoti kuchata ma steps here kuti kuita selfie kama. Obviously ndine ndiriko. Gemma Graphics. I don't need your invitation, my dear. I will just come. You'll be there. I will be there. Unless otherwise, if the wedding is going to take place out of the country, obviously I won't be able. Still, we can always fly.
apply for a visa if zvinhu zviri the visa is kudhura needed nyenge ikoko. zvinhu zviri kudhura. Remember chingwa chakuita $10. Imagine. Saka out of the country tinogona kukundikana. Muno machona fuel iri kutoita 219 205 saka 217 saka muno machona tinotongozouya nekuda kwekuti ndijema. You know, one thing I like about Jema, she's one person wekuti ganda rake rechichena haana kuda kuti indoda kuimba zvechirungu. Kana kune munhu andofarira zvokutodaro ndijema because akabata iwe ndichaimba chishona. You understand? Because is she not Zimbabwean? She is Zimbabwean, but you know we've got a lot of white people here in Zimbabwe who doesn't even want to speak English. Shona. We've got a lot of those Indians. We've got a lot of my friend. Eh? Vana my friend. Yes, but we've got vakawanda ka team rare rinenge singatode kana kutotaura Shona. Well, kana isindebele. Ndo zvavanenge vachida. Aiwa hatisi kuvati ngavataura handisi kudi but ndosaka ndiri kuti Jema anomira nemajority. Okay. Handiti. That's why she stands out. I mean, that's why she stands out. Ndofarira music yake. Nditungamire baba ndichenese musandisiye baba zvakaoma zvobva zvanyorova. Ndomuda munhu ya. I have an ex ndiakanitochita kune music yaJema. Ex one. One. Which Kumusike. Ndinozoziva kuti naJema. Abaniti iwe Jema akapenga Jema. Uzocha ndiri kuseka nyengechi. Uchiri kumuna. Ex not even no. Nangozvifunga. Ombocha zvekuti. Asa nyenga ausikumudere. No, zvotinonzwa songo. Nyenga umudere ex. No, not even. Zvotinonzwa songo kufungidza. No, anditorena nema ex what for? We move baba. You move? Yes, we move. Why do I have to go back? Audzokere kumarutsi? Anotora kumarutsi. Ndindadaro. Aiwa. Audzokere. We had our good times but it did not work out. So inini ndiri kuti kuma ex yeseka. 6 every day na 6 am. Tiri panyaya idzodzo ka. Handizivi kuti ndazvinzwa chibva mataura nyaya musikana yeko kunzwisisa. Ope. Iye wamataura kunenge kuna 6 am. Vanhu vasadaro so. Vaida kundiuraya. Ndakanzwa mweya uchipera. Makanzwa nyama yenyu yazopesana. Iwe, nyenge wakamborambwa uchiri kudere. Uchifunga kuti mangwana tichasangana, wonza tichatoonani. Do ratovharwa. But vanhu vanoramba vanhu nenzira iyoyo ka. No, I feel like vashandiri vasatani. Aiwa, kutova coward. Kuva coward. Yeah, you're being childish, you're being a coward. Chimotaura kuti hazvichaite. Why do you have to? Kwete ungoeri kana wangoghosta munhu. Why are you ghosting me? Wakandi ask out, wakandi say. But ipapa alright, ndopesa ndakuvhurika andinoweza. Let's move. Ndopesa ndakuvhurika. We need to forgive. And tipanye forgiveness angu ka. Easter is around the corner. We're celebrating the resurrection of Jesus Christ. And this is the day rekuti Jesu akatifira. This is the weekend. The weekend, yes. Thank you for that correction. Jesu akatifira. Fira zvivi zvedu. Tacheneswa. It's important to forgive. It's actually this Easter holiday. It marks one of the biggest events in Christianity. Yes. Mwari anoregerera. You know, chimwe chinhu chandiri kufarira nyenge. Munhu isusu vanhu sezvatiri humans, we need to also forgive. Sorry to interject. Pamuti ma-ex eku maloti kwavona 2 am every day. Ngatiregererei. Ndichakuregerera. Kuregerera. In advance. Alright, ninyaya yawataura iyoyo ka. Ndinofollowa mama Mini Baloi Chwenga. Anditi. Ndakaonawo vakaposta this Sunday machurches akafa Roman Catholic mazhinji acho macatholic yese even kwedu kuma kune Palm Sunday. Yes, iCatholic kayenye. Asi Catholic.
yona haisi catholic paumusande saka ndakaonawo vp na amai vari kudiwo varipo chinova chinhu chinoratidza kukosha kwekuregerera nekukosha kweholiday yatiri kupinda ukaona kunyangwe vatungamiriri venyika vachiitawo part and parcel of mamachi ayaya zvoreva kuti akadii akakosha kune vechitendero vechikristu also ndoda kungotaura ndichiti easter holiday just like Christmas vanhu vane kamwe kakufarisa kavanoita vamwe vanopesa vakuita zvavasingasiite pese nyaya dzakaita sekunwa vachityaira inzwai kaholiday yatakupinda inoi kana iwe wabatwa nezvinodhaka chibva pamudhiraivho anditi chibuda munzira mazuva anokwanaka kune maindrive kune mataxi siya motikari yako kumba then wotora taxi onosiwa kumba zvakanaka I think zvinogona kuchengetedza vanhu also machechi akawanda anotravela nyenge and it's so sad kuti kumashure makore ekare tinowana tsaona dzevanhu vanenge vachitobva kuchechi kana kuti vachienda nemabhazi chekutanga inzwaika imi muri kukwira mubhazi murimo 75 kana 70 kana 65 nemunhu 1 achanga achikutyairai hapana chivi chekuti mumubvunzewo mapepa vechechi musangoti dhiraivha wamatumirwa nekampani mongogamuchira movoinda naye samufundisi sebhodhi rechechi tionewo mapepa ako anditi tionewo chitamba chako moonawo retest iripo here moonawo medical is he fit to be driving you to and from bhazi rine certificate yefitness we push that away, we don't even look at that. Tinongoti hachiro tawana munhu ari kuenda takutoenda hande ine bhazi rakachipa no it doesn't work like that because upenyu hwenyu nevana vedu nehama dzedu dzine dziri mubhazi iroro and haatsamwe drive mukamuti tione chitamba chako tione kuti unotenderwa here kunge uri kana ototsamwaka pane zvaari kuviga iro bhazi rachona kune chinonzi fitness certificate kana singakanganisi anditi zvekuradzawo kuti bhazi riri road worth bvunzaiwo mapepa iwawo kwete ungoti mongoti mwe achatichengetedza mwe anokuchengetedzai imimi vanhu vechechi but nemiwo futi ratidzai kuti muri kuda kuti mwe akuchengetedzei yes ndataura sasekura hayo isai maoko mutipo ndianiko tupo ndiwo kuti tisu kana makwira miti aiwa mukashaya miti munoita sei achimira iyo tiritaura zvechechi tiritaura zvechechi wamona here Mr. Producer nyenge kuti hai tiri kutaura tinokwira miti tikashayiwa miti totsvaga futi miti tikashayiwa futi miti totsvaga imwe miti kusvika tawana miti tobva takwira miti aiwa tatenda yo uncle yes pane nyaya iri pafront page yeHmetro it's a horror story kandakamboita machills kana ndichiverenga nyaya ka so there is a child there was because mwana yakatozoshaya a 9-year-old child Zimbabwean child based in Namibia handitka saka from the narration yaiitwa mupepa reHmetro zviri kunzi mwana uyu akaurayiwa asvapa kuurayiwa and the accused varipo 3 and amongst the 3 is the biological mother of this 9-year-old child mwana uyu akarohwa zvekurohwa zviya kusvikira ava unconscious akatorwa akanokandwa kugaraji kunamibia uko akatorwa kugaraji yake akazotorwa vaonoti mwana resei afa vakamutora vakamisa muplastic bucket dai 20 liters dai chiya mheno vakanoenda naye the mother included vakanoenda naye vakanomupisa ndichiverenga nyaya iyeye hazvisi kuratidzwa kuti what was the reason why was this child attacked nevanhu ava
kuti dai angari marichual purposes maybe vanogona angari marichual maybe akatora something but handiti munongoita zvamunoita but kumurova mwana kusvikira mwana akuzobleeda akuzodii hazvina kunatsotsanangurwa mustori iyi madetails they are still sketchy kuti what is the reason what was the reason behind this horrific incident and this is 2020 mai vake vanaye koko baba vacho nazvikunzi vari kuzimbabwe these are zimbabweans iwe mazimbabweans a couple handika murume nemukadzi then amai vechi3 saka izvo zvakapia mukoti last week iyo murume achitanzi I need my lawyer I need what mukadzi akanditi aiwa baba ava ndakatovaudza kuti mukusarove mwana vakanditi ukaramba uchindidaro ndokukurovawo newewo saka ndaitya kurova ndobva ndaenda and the mother of this child the mother in question avapo ipapapa but kuzonzi mother vari involved vari pakuti vakaziva mwana wenyu aripi bva vanzi mwana haapo akaenda kuna baba vake kuzimbabwe yet vaita cover up nyaya yaitika ichi saka ndidoziva kuti ini nangu I'm not a mother yet but ndabatikana zvekuti what they did is inhuman uncle kuzoti amai vanotakura mwana for 9 months muchinzoti the baby is kicking achikura the cravings morning sickness machichi only for you to be involved in the murder of your child. Zimbabweans were based in Namibia ine zvikunzi macouples vanenge vatori vadzidzisi kunamibia ikoko they are also allegedly accused of fraud foot saka imuri macriminals. How this couple is related to the biological mother, it's still not sketchy. It's not highlighted in the story. But inyaya ndibata ndikati, why do we have such heartless women? I've heard stories of vakadzi vanozvara ubva vakanda mwana kana mublair toilet. Zvanzi kunonzi postpartum depression. Hanzi, but if you don't get the help you need, unogona kutodai kutotaika. I don't know much about it. I've heard from people that have given birth. Mimba inorwadza kuti sei kugomera but you have the guts the energy to dump or even to murder your child. Muri kuona kuti it's inyaya inosuwisa zvakanyanya inyaya inorwadza especially kune munhu wese akabereka neasina nekuda kwekuti tine vakati zvara tine siblings. Yes. Chinhu chisingatarisirwe inini I'm 100% sure kuti vanhu vandori varwere venjigere because under normal circumstances munhu ari normal chaizvo hakuna munhu ari normal wako chaiye mwana ukamudzatamba unotozorwadziwa unonoka kurara uchifunga unomuka mauseni chimuti uri right ndewaunomuka uchinofunginza kuti aufa. You understand? What more kuzouraya? Alright, wauraya chitunha chemwana wako unoizera kuti mwana afa alright. Mwana afa rufu rwoti afa zviri natural death handiti kari kadiki. Chitunha chake autode nacho. Tiri kuti body futi yemwana wako mopisa moyo wako usingarwadzi. Ndakutongokumbirawo kune vari kuita nyaya iyi. Ndakutongokumbira. Vakakwanisa kutora vanhu wokanda mujeri wokiya worashakidza chona urasa kumvuro ocean kana kusiya kana vakakwanisa votora simbi neconcrete wotsikirira kongose yakaburika kadayi kuti vane vachikanda kana tuchibage tunini tutatu kana tuina nemvura yekungoti vararame zvongozofa zvega. Zvakaoma because it's not right. It's not. This happened in 2020 and now 6 years later zvakunyuka zvichida kutiwo chidzidzo chekuti munhu angourayiwe aiwa anyuki munhu arowe whether mwana mudiki whether chika azvigoni huku ndodza tikadya dzikarohwa nababa tikasakukuridza kwete munhu huku takadya tikasakukuridza but munhu We really hope for justice for this young soul. And speaking of justice, uncle, tina a tout akanetsa gore rakapera iro achinzi abata chibharo
mwana mudiki 15-year-old. Is it 15-year-old? Or I mean, mwana mudiki though, underage. Akamubata muna rizende muguta guru reHarare. Pakati petown. Maskati machena zvakare, if I'm not mistaken. Mwana achibva kuchikoro. Mwana ochobatwa. Zvinhu zvekuti. Mukombi. Parengi. Panodarika nevanhu patinokwirira masikati ose. Makombi atinotokwira iwayo. Makabatwa mwana chibharo. Uya akatitsamwisa senyika. Uya vakomana. Zvimwe zvinhu mune regerai vakomana zvimwe zvinhu mune maitwa sei regerai vakomana. Hanzi zvazodii manje. Zvanoita sei ndaona pachipostwa kunzi has been served 15 years I think. If you can confirm. Inini sasekuru 15 idzodzo tomupa dzimwe 3. He's been sentenced to 15 years in jail for what he did. Inini ndisasekuru wenyika ka mukandipa mukano wekuti ndimutonge futi ndomupa dzimwe 3 kana 5 dziite 20 amborova ari ikoko. Zvazvakanakira ndezvokuti panopera 20 years 15 years idzi anenge adzidza. Boza kana kune chinhu nekuwanda nyenge nekuwanda kwakaita vakadzi vari kutonzwawo kuda varume. Vakadzi vari kutonzwawo kutoti dai ndangowana murume. Kuita vanototengesa chaivo. The choice is yours. Ndakambonzwa kunzi kuairport kune vanotoita dollar vaitaura vega. Dollar for 2. Dollar for 2 vakanenge vari vairapa. Worowa dollar for 2. Woshayiwa here dollar kusvika pakubata mwana. Ina handitombonzwire tsitsi munhu anouraya nemunhu anobvisa chinhu chake mburugwa achipinza mwana. Because you have as much as mheno kana kuti nditi munhu iye anenge akagara vanoti chika akati handina basa nazvo, but you also have relatives. Unana hanzvadzi dzako kwaivo mai vako because it's actually ukutuka kawomanhood. Washora urikushora komai vako vakakunza pano panyika urikuzama kuti chipa musoro pavo. Nengo taifanira kuirespecta tese sevanhu. Tinotofanira. Kuti kana ukada kupiwa nengo iyaye unofanira kunatsoikumbira zvakanaka. Kune vanotokumbira before the act. Kutoti pamusoro itipindewo. Takuda kuti tichiite basa iri. Kumbira midzimu here. Aiwa nengo iyaye inoda kuti remekedzwe nekuti ndiyo nzira yedu tese. Chokwadi. Kutinge tiri panapa ka. Takabuda. Sipumile. Konapo. Yeah, we need to respect that. Saka aiwa we can do better as a nation. And upana nekuti vanobatwa even zvibharo izvo zvanditika, but they are afraid to speak out. Pane stigmatization nekunzi karipwa yakadai so. But if you're watching this, it's important for you to speak out. Anzi mosha irove. Kune vakambozotaura after 20 years later kuti ndakabva ndakanganisika. Kuti 20 years later zvakandikanganisa nditi murikuona munhurume because of what happened. Vakanganisa future yemunhu, vakanganisa life yemunhu. Saka it's okay for you to speak out. Don't care about what people say. Azvina basa. Zvakaitika 10 years ago, 20 years ago, 150 years, but waba chibara une 18 years. Taura. Munye akwanise kufesa justice. Nyenge ndiri kumbombobvunza tiri panyaya yechibharo. Ndakambonzwa vamwe vachitaura vachiti panoitwa sex kekutanga nemukomana nemusikana. Kwai chibharo chinobatwa nevazhinji panobviswa umhandara. Noti varoorana. Kune vamwe vanoita katriki ora chimbotibatsirai. Pane vamwe vanoti anogona kutora bhebhi voenda out. Achizwa kuti ada kuzoridii kuzolaza. Lazarus. Yes, Lazarus. Ana Lazarus anditi. Achida kuzolaza anditi. Umwe anotogona kutodhakisa ka mwana wevanhu. Voenda pavo vega. Musikana akadhakwa. Wopinda. You're now taking advantage. Because low key chibaro. Because there is no consent. You can't say there's consent kana munhu ari under the influence. Ngatingo vakasoba up. You want to Lazarus to Lazarus. Anditika kunoti munhu uda kuti ukumumarineta ka maenda out madya womutengera zvimasaida zvimachimwa nachiti achiva tips achita sei moenda kumba
odeso cause haana control ave vulnerable exactly, thank you, that's the word. Ari vulnerable odeso oda kudaiso Wakuda kupinda. fakala what you want Pakati. to faka. plus hana yako ngairove ukaona uchirara inzwa ikavakomana ndoda kupa chinhu ichi ukaona uchirara nemunhu akadhakwa like ari drunk handiti asi tomuziva zvaari kuita. alright kana matenderana kuti bebe hande tonodhakwa toda kuita bhos pane vamwe vakadanzi kana makadhakwa mese soka mahwani vamwewo handiti but let's Okay. nyenge kunyepere hanzi kana makadhakwa mese Handizvizivi. hanyenge utaura maniyo I don't know. hausati wamboita makadhakwa Handiri kuita chinoitwa. hausati wamboita Shaina uone Ona, ndikandipedza nyaya yangu. ndichiri mandara tarisa karove kanoti mbambambambam. yenge uchirichi Oh, by the way, Japrisa was in Gweru here. He was performing. mira ndipedze nyaya yangu Huh? so iwewo kana mwana wevanhu akadhakwa usapinde baba gentleman regedzai vakomana because akazomuka akati handizive vakakuudzana Jerry straight. unonyura Yeah. vana baba regedzai vana baba It's not vana worth baba it. It's regedzai ndo I zvatati think konoti titaura zvanyanya omesa saka ndisingati ndikukurudzira kana kuita sei kungobata maika zvina kuipa odzvinya kana wakurirwa ukaona wakandobata kuti plan maiki hauna bata maiki ai maiki ziritori nani nechepauro apo chidzipa chidana aiwa handisikuda nekapicture kako kamwe keke nepicture rake rimwe riyani inini manje hazvishande. Bluetooth will not work on me. Never. I refuse. I refuse. aishandera Haishandi Bluetooth pandiri. ndichanoitsvaga Hazvigoni ndazviramba. But you know what, people, thank you so much for always supporting us. We appreciate your feedback. Don't forget to subscribe and also like, comment and share this video, hoping that you also enjoyed it as much as we did. For advertising, do call us on the number that's on the screen. You can call us. We are open for business. yes Until further notice. yebo Anything you want to add? before we ina conclude? ndichisina guys ndiri kungoda kungoti say no to drugs Yes. ndo imwe Tinokuti message yatinoda pasine kufamba nayo madrugs, pasine toda kuti pasi madrugs. nemadrugs also tichida kungokumbira vari kumusoro uku kuti panobatwa vakomana vanoita nezvemadrugs panobatwa munhu ari kumausers Munhu akatobatwa kudhara. akatobatwa Yeah. please ibvai manotora neamutengesera supplier mabata izvo zvinotibatsirawo senyika tine chicleana nyika Yes, that's so true. saka mabata user batai ibvai matomuti iwe user ngatitofamba tichienda kwawadi kwawatora zvauri kushandisa zvachona nekuti hey ramangwana redu riri patight nekuda ichokwadi ichocho. Thank you so much Ango for that message. And nachekututsira kana kusubtracta matotora zvikurusa. tinotenda Saka tichivimba kuti zvinobatsirikana tinokwanisa kuwana rubatsiro pamberi apa. Thank you so much for watching. Yeah. Don't forget to subscribe. From the Dimple Lady. Till next time. much love